What's up, guys? It's Obekes and I'm here with... Okay, Zano. Yes, sir. Yes, sir, Ski. We're back with Saint Flow. It's album. Trip yewafundisi. Trip yewafundisi. Yeah. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Amen. Yeah. So, we're reacting to Karikoga. Featuring Japrese. Karikoga. Like, yeah. Wait. Karikoga. Come on, Karikoga. You get it? Yeah. Sure. Yeah. But Japanese ane ka tendency ke uda ngopina mu trip. Ameno Japrese doing me gari ways anokwana kwesa. Ana upina ma trip ma youth mo. Awunozonzo kuti ngoma na tukuzima ipopo. Ewe ndakamfila pa ya Probits. Yeah. Dijaro. Ndio. Ana Saint. Yes. The one Saint who traps. Arupisa. Yeah. So yeah, let's get straight into the video, to the song. Actually, subscribe to Swat Members channel. Comment down below what's your favorite song in the album. Trip your from this. Never end up album not yesterday. So yeah, so let's get it. I'm now fundaba. Dini karikoka. Umire msevendo shando kuna. Mambo nilitonta. Sango lino kwa dama pando tuwa. Dini karikoka. Dini karikoka. Dini karikoka. Dini karikoka. Ndakapiwa mwana wa mambo, ndakawina mukadzi nehondo, wangu muzeve unobaya wako ninokamba, nemwe mngaramba wonzwa sikudo wonzwa kuzotwayo. Aiwa guys, I feel like this should be a new genre, guys. And Mbira ne trap beat. Ameno parafana ngugadzira album. And do you know who I dedicate that to? I dedicate that to Tanto Wave. Afana ngugadzira album. I started traps with it. But Tripsu inembire. No, Tripsu inambira. Tripsu can draining in of the Sungura like type of macheso coming to the trip. Ameno, but I trust him. Because the inembira ndidze vacha present. Traditional songs. Doing command. Saka. But I Japreza. Can I Japreza angorwa album yakazara? Inema songs akade. Half for the youth. Isu chokwanza to songs. Half for the youth. Please. Ngasumudzira uyu the imaiwi. Zutudaro. Ishpatikayona. Mother. Wachijamba. Wantuzopeza kutonakira. Hawana mother unonga wakurowa trap. Maiwi. Munoterere. Kuterera trap. Alright, so. Alright. Very cool. Kuterera trap. Shando kuna mambo nilitonta sango lino kwa dama pando tuwa dini karikoka dini karikoka dini karikoka sango ndirindo fumo rangu wande ndiyo achinja flow zvakataura kuti saka album iyi aiwa saka
guys. He was in his bag. Guys. Riganyara mamanzi yesa. Exactly. Because Mkomana ngati pachapisa. Hey. Yeah. Awanandi. Avundudzira wakawanda. Ndikuzviziva. Ndikuzviziva avundudzira wakawanda. Sei ndingasadaro guys. Mai zvangu baba. Yowe. Alright. It's okay. It's okay. Ndini kariko sango ndiri ndo pfumo rangu wande ndiyo pfimbi yangu ndo kavadzimu vangu sango rinoti pangu tiri shumba huru dzinotova zvinotyisa rafu unzekedi nepfumo dira tubute muno zvanenge tove magumo shuwa pasina zvitsumo sango rinopa waneta aneta ndobva ndamupeta havasati vandiketa ndini ndovhara mutongo segweta isango ripi rinodyera ndavaona uswa Guys, saint mawani. Nachimboti flow yarwa pa ikwa quest. Big Rajaman. But he arukutuma. Aparuda. But this one needs a different sound. Atanga kupe ku south. Aparuda. Aku trap. Aparuda. Aparuda. Three maflows achinjwa. Amboti chorus. Aparuda video. Yeah, yes too. Aparuda video. Tope, I found the video. Aparuda video. Saint, what's a video? Please. Hey. Chama. I had a guy who Virginia sign it. I'm signing. sati vandiketa ndini ndovhara mutongo segweta isango ripi rinodyera ndavaona uswa haumbomera vapemogwa ndizvikara ropa wona ndovasiya ndakala ndiri bhizi nekahaso kabhodhoro likanevhasto vakatakwa nekachaso thats why vari kuwanza saso handisi boba fe handitambwe zvemu no tarenda rowe get irizi boss mawek uyo so wari kupe madinga Again. Flow switch up. Again. Oh no. Again. Oh no. Again. Nah. Aiwa. Guys. Mveza hasibu. It's okay. And atara kuti handisibo. Hanza ina handisibo. Atokudza ega. Handisibo. Guys. It's okay. Anyways, ngatichipise song. vari kupe vagare vasvika hanze mambo wetrap munyika panoyera pandotsika kariko gare museve haundizive putseke daf power kwete tet half hour nori yes ndipe mari yemasesa ndina times and stress sha ini karikoka kumire museve ndosvandokuna mambo ndiri donta sango rinogwada mapandotsova ini karikoka ini karikoka ndini karikoka ndini karikoka we mire miseve Guys, I don't wanna lie, but you know, I think he Maupamuga, Dr. Beside, one of my favorite. To suit some amateur food. I was watching. Yeah. I producer Ngasungo. Our end. Producer Ngasungo. He's the producer. I producer Ngasungo. Ronnie Bates. Ngasungo. Executive Nash TV. Ngasungo. Produced by shout out to Rodney Bates. Anogona kutongopenga takatarisa ka Rodney Bates. Zvekudaro. Handizvino anogona kutongopenga mvezo yo. Anogadzira na Holland. Yeah. Anogona kutongopenga. Yeah. Zveshuwa. Kozimbira idzidzi. Kumsekela izvezvi abati aiwa uya kutomanya mpinda.
wanze the final part of amana yazonzi na Japanese achitoa zvake nanda kunzwa ma spirits achida ichibuda hanzi ndaunzwa mwoyo wangu kubuda aiwa ngatsamsikire mfesi shout out no this is guys shout out to JP. Shout out to JP. Same Flow, the producer. Anyways, guys, I think that's it. Comment down below what you think of the song, guys. Comment down below. Comment down below. Yes, sir.